want problems always. Wow, I'm going to love it here. God have mercy upon us. Ndo zvinhu zvangu zvese izvi nandaisa futi mune mapoto futi mumu ko mapoto ndiyekwa nditi tobika mukicheni umeri one chidya umomo pinda ndokuratidza basa racho muri nice people aiwa pinda ahopo basa racho ndogona aiwa mina ndokuratidza usaka kuona yadhi yena ndiyo yadhi yakamira so andoona ko changoshana ndipopa pesi panapa marara yasida ndokuona yadhi tone marara ndo reason yandaita kuti uye panapa utsvage basa ushandire panapa uyu ndo mupoto ndo maonongo ichira mvura yekudiridzisa imomo ndo mupoto macho aiwa yaone zvinhu yaone unozona saka basa rako andikuona mapepesa saka muna madhamu aripo but ungocheta wabwasvika saka basa rako ndirekuti ndokina yadha andikuona marara ndo madhamu yangu muri sei makasimba saka baby uyu ndiye mukomana wanaitara achanga achitibatsira basa panapa asvika wacho onjika ndo madhamu yangu iyoyi vanenge vari pano nguva dze vanenge vari pano mukomana abva kwamuriwo anonyatsoshanda achange tichimuone ndinofamba nandidi zina basa rigambozvimaneja ndonoti anokwanisa basa saka yadhi uona ndidya mapepesa ndovanisingade payadhi totsvaira pesa apa nekutora mvura kumgodhuku wadakuudza nemuriwo ndo basa rako resera kufudira uchinotora mvura kumgodhuku ndiko madhamu venya ndo madhamu enye ndakuudza wani saka yadhi kuona chinowadhasika unodira mvura koti ndo basa remvura yoyo mvura toonwa yebhoksero saka mvura unomwe wotochidira kuti pasanyedhasika boire mbona wangu watosvika saka madhamu venyu vanotolinkeri nevashandi aiwa aiwa zvese zvosoti vari nice abva wamuriwa ndiye mukomana webasa watawana inendi sana saka achikomanaka ndichakuradza pane maturusi ako kuseri uku but yadha ndikuona inechina handidi kuti yadha yangu namba dzamadhamu venyu nei wangu uroda basa ere iwe uroda basa ere waungachiumbesa but mamsati mandibhadhara panharwa pasi yenya kuti mukaona mabhazi enyara dzokumusakauya kunhamo mongojambira muchakunokuwa sachaire panapakukutsemura andika sungorowe pasi mukaitawo souti iyo mpana sacheropasi mandikana pachikuona kuti kukutsemura